Kuronga kwose kwawakaipa ngakunyadziswa. I decree and I declare your blessing and your favor upenyu vana venyu on this platform this morning. Vari kutsvaka mabasa, vanorwara ngavaporeswe, nyasha ngadzidururwe, ngavachengetwe nekugoneswa nemi. Mutsvene wakatendeka wenyasha, wamasimba ose, wakarurama, iye wakatidana nechikonzero, anotirwira, anotichengeta nekutigonesa, I speak blessing, protection and favor in the mighty name of Jesus. I break every yoke of bondage. I break every yoke of bondage. Every plan of the enemy be put to shame in the mighty name of Jesus, in the mighty name of Jesus. Ndinotaura utano, ndinotaura nyasha, ndinotaura kuchengetwa nekugoneswa muzita raJesu Kristu eNazareta. Baba, ndiri kunamata nevana venyu on this platform this morning, for distance is not a barrier, for thy word and thy grace is sufficient. I release blessing, favor upon their lives in the mighty name of Jesus, in the mighty name of Jesus. I rebuke every plan of the enemy. I protect them by the grace of the Lord, by the blood of the Lord Jesus. Ndataura shongwe yegore, nyasha dzaKristu Jesu pamusoro peupenyu hwevana venyu. Baba, zvavanobata ngazviendeke, masuo ngaazarurwe, nyasha ngadzidururwe, mhuri dzavo dzichengetwe nenyasha dzenyu, mabasa newanano dzavo. Mutsvene wakatendeka wenyasha, Mwari wamasimba ose, I decree and I declare your blessing and your favor upon their lives in the mighty name of Jesus, in the mighty name of Jesus, in the mighty name of Jesus. Kudenga kuna Mwari unonzwa minamato, kudenga kuna Mwari wenyasha. Pawaifanirwa kuvengwa nekutukwa, gamuchirwa. Ndataura favor. The God of Jacob, iye Mwari waAbrahama, waIsaka, waJakobho, ndiye wazuro, nhasi namangwana. Bhaibheri rangu rati Jacob wanamata, "Baba, ndibatsirei, mukoma wangu unoda kurwa neni. Baba, ndirwirei, mukoma wangu unoda kurwa neni." Mwari vanonzwa minamato. Jacob unosangana naEsau. Pane kuti arohwe, anombundirwa. Pane kuti avengwe, anotsvodwa. Ndiri kutaura blessing yeturnaround muupenyu hwako mangwanani ano. May the God of Jacob visit your situation. May the God of Jacob visit your situation. May the God of Jacob visit your workplace. May the God of Jacob visit your marriage. May the God of Jacob visit your health in the mighty name of Jesus, in the mighty name of Jesus. Ndiri kunamatira a turnaround, the turnaround yenyasha dzaMwari. Ratidzwa nyasha, gooneswa kuita kwaMwari muupenyu hwako. Paunofanirwa kutukwa, gamuchirwa. Paunofanirwa kuvengwa, remekedzwa. Paunofanirwa kusiyiwa, fambwa newe nezita raJesu, nezita raJesu. The God of Jacob, the God of Jacob, the God of Jacob. A turn around, a turn around into your situation, a turn around kuwe kubasa kwako, a turn around nyangwe pautano hwako, a turn around, a turn around, a turn around, a turn around in the name of Jesus, in the name of Jesus, in the name of Jesus. Jacob uri kunamata, uri kuti, "Mwari, ndibatsirei, mukoma wangu unoda kurwa neni. Mwari, ndichengetedzei. Zvichida vana nemadzimai vacharohwa." Asi Mwari unonzwa minamato. Bhaibheri rati iro Isau achisangana naJacob, akamumbundira, akamutsvoda. Kuda kuti the opposite ndo yakaitika. Mwari vakabvisa kuvengwa, vakaisa rudo. God will make a turn around into your life this morning. Believe his word, for he is the same yesterday, today and forever. I decree and I declare a turn around over your life, a turn around over your life, a turn around upon your situation. Zvisingabviri kuvanhu, kuna Mwari zvinobvira. Nyasha dzaMwari ngadzionekwe muupenyu hwako. Paunga usingatarisirwa kunzi unosimuka, Mwari ngaakupe nyasha dzekusimudzwa. Mwari ngaakupe nyasha dzekubudirira muenvironment yawakanzi hauna kwaunoenda, hauna chauchaita chinobatika. Veri vengu varipo vasingakugamuchire, vasingakufarire, asi tiri kunamata kuna Mwari waJakobho. Tiri kunamata kuna Mwari waJakobho, nokuti ndiye wazuro, nhasi namangwana. Ndiye mutsvene wakatendeka, asingarevi nhema. Shoko raMwari rati Jakobho akanamata akati, "Mwari, I pray thee, spare me, O Lord, help me, protect me, Lord, from my brother Esau. He is coming after me." Mwari wekudenga ndokubva anzwa minamato, ndokushandura ruvengo rukava rudo. Mwari wekudenga ndokubva anzwa minamato, ndokubva ashandura kusagamuchirwa, munhu akagamuchirwa. Mwari ndokubva vashandura situation yemunhu ari kutya kurohwa nekukuvadzwa, ndiye unotsvodwa nekumbundirwa. May the same God of Jacob do wonders in your life in the name of Jesus, in the name of Jesus, in the name of Jesus. Katalaboshaligabasanda rete baladiata kolabasuketa ibajalando robosia kakalabazigedayande reketeleboshiata kalabasukeriamande. Ndiri kunamata, mudikwani, neupenyu hwako mangwanani ano. A turn around, a turn around, a turn around. Zvisingabviri kuvanhu, kuna Mwari zvinobvira. Nyasha dzaMwari. ngadzionekwe muupenyu hwako. Gamuchirwa, gamuchirwa pausingatarisire kugamuchirwa. Mwari ngaakupe favor. May the favor and the grace of the Lord be upon your life. May the favor